Unoziva zvakaipira zipi munhu waMwari? Zipi inokubvisa chimiro? Yevasikana. Vangani munhu waMwari? Just be open, talk to me. Une vangani? 3. 1, Beatrice, Prudence, then... Ana ndisarudze, ndokubatsirai mukoma. Thank you, Prophet. Kuti mupore. Amen. Ndo zvatinoda. Asi nai baba, imimi kuti muye kunoku makaona chi? Ndakaona zvaitika neminana pafoni yangu. Okay. Now papa, chekutanga chandoda kutaura nemi ndechekuti imimi ndaoneswa madzingo basa. Ndakapotsa ndatodzingo gore rapera. Hanzi ukandinyara pamberi pavanhu neni ndinoita sei? Ndinokunyara pamberi pamwe. Nyaya yangu yakukudzidzisa ini chekuita nemusikana kai? Ichokwadi baba. But izvozvo hapasi ripo pandiri kuda. Ndiri mugore ra 2017, what happened? I got married in 2017. And what happened in 2019? She passed on. Can I do some serious stuff here? So nyaya iripo ndeyekuti baba, patori nespirit yekuti imimi mutadze kugara nemukadzi, ndo chinhu chekutanga. Asi chechipiri ndechekuti imimi mune dambudziko. That's true, Prophet. Nekuti matambudziko ari kuitika pamuri urwere hwacho huri kungowanda. That's true, Prophet. Especially nyaya ine chekuita nekurwara kwemakumbo muri menyu. That's true, Prophet. Nekuti pane mumwe mwana womutwini wandiri kuona imi muchingokuvara iye akabva aisa gumbo mumaspokes ebhasikoro. That's last year, Baba. I just love my God. He's spot on. Now, as I'm looking in the realm of the spirit, asime makakura mine dambudziko regumbo here. My mother later told me. Kuti musikana webasa akakurova. Yes. Ndine 3 years. Because iko zvino zvindiri kunzi nyaya ndeyeurwere but indoda kuti upore. Amen. But ndiutsoti wakaita accident kangani paupenyu hwako? Ndakatanga ndiri grade 3 ndikamboiswa plaster apo ndakadona, then ndikabayiwa nebanga, then ndikadona nemotorbike ndikaiswa plaster apa, then iri ndobva ndachidona futi nemotorbike. Kungoiregedza motorbike yacho? Ndakaregedza. Yeah, sure, regedza. Because the next event you may not make it. Saka ndoda kuti uregedze motorbike. Thank you. Zvese ngazviitike. Handizi kuramba because even muri menyu unhu ringokuvara. Yes. Chero kumasports cheko. Yes. Unhu ringoiswa maplaster because mune zviga zvizvo. Last year. Saka iwo zvandakukuitiraiko zvino chekutanga ndakugadzirisa kuti kubasa kwako zvimire zvakanaka. Thank you, Prophet. Chechitu iwo wororawo. Ndizvo baba. Ndirore hani Prophet, ndibatsiri. Munhu waMwari. Prophet, one of the things chandiunza kuno kubva kuzaka, Prophet. Chekutsvaga kurora. Kwete kuti handina, Prophet. But I'm full of confusion, Prophet. Ndine vasikana. Vangani munhu waMwari? Just be open, talk to me. Une vangani? 3. 1, Beatrice, Prudence, then 3, Prophet. So pandakuti ndaona wadzingwa basa ndandichirevesa. Very true. Ozi nyaya idzodzo ndodzicha kudzingisa chi? Unoziva zvakaipira zipi munhu waMwari? Fire, Prophet.
zipi inokubvisa chimiro? Saka inini zvangu pafair ndanga ndiri kunzi zvinhu izvi unofanira kuti iwo utendeuke, ndozvandandangodzwa. Amen. Kuitira kuti tiite zvakanaka, ndizvo munhu washe. Amen. I respect munhu wese waMwari. Ndosaka ndiri kuitawo ndichiti handisi kuenda brutal, ndiri kuita ndichirereka basi zviro zvakanyanyisa zvori ndozonzwa kuda kuenderera chi. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boisi rangu. Ndindaita sei? Haiwawo ndingotomoka zvipere. Ndotaura here? Ndotaura here? Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura. Vazodziwa. So men of God, what we want you to do now is to go and put your house in order. But nyaya iri kunyanya kunetsa ndiyoyo ine chekuita neutano hwako, then the marriage issue. So we are going to sort out everything. Ndisoka? Thank you, Prophet. Father, in the name of Jesus, protect him now. Amen. Say anongo toda tanga yako chechi. Usatombozvinzwa. Many times, Prophet. Yoda tanga were. Andu kunyepera hangu. Ukagadzirisa nyaya yemabhebhe ngwena unotanga. Because pauri pane calling, but ukazoenda manje uine nyaya dzemabhebhe idzi. Akadzi anobvisa chimiro sha. Uzvinzwa? Ndazvinzwa, Prophet. Kona ndiri kuconfirm hangu kuti pane calling pauri, but zipi? Amen. Deliverance. Ndiye munogara pasi munowasha. You are free now. You come back and testify.